Mangoma madhafu vanozotononge vanhu vari rafu 2021 tine zvimwe zvinyowani reality mamwe men but ndakuchemera maangels kuheaven kuti kwese kwandoenda afambe neni zvinhu zvacho zvambenge zviri down unongoziya skiri yelockdown ndakusiya pari yelo pese panga paita brown ndichifadza vese vekugeto kana uptown ndichirova zvimangoma zvinovasustaina kunyatsovagutisa kuti vasazokomplaina vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndangoona zvakuita shepa tanga kutsvaga kuti upindana neipi chacha vakandiblesa zviri dipi andoita yaisi chipi chipo changu havachitoreona havachakwanisa kana kuti tindeipi vaudze kuti zvino chazoputika pane vaifara kuona nchirasika manje ndirimo mugemu ndichifika-fika stizi uchaturaisa iweweka vaudze ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission vaudze ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission but ndakuchemera maangels kuheaven kuti kwese kwandoenda afambe neni zvinhu zvacho zvambenge zviri down unongoziya skiri yelockdown ndakusiya pari yelo pese panga paita brown ndichifadza vese vekugeto kana uptown ndichirova zvinongoma zvinovasustaina kunyatsovagutisa kuti vasazokomplaina vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission